At a certain point in time, Douglas Monzora was a beneficiary of Emerson Mnangagwa's capture of the judiciary. They grabbed the MDCT from Nelson Chamisa, Ashandana na Thokozani Kupe. And then he later dribbled Thokozani Kupe from the MDC ndobva asara nechino iye. Ndokubva taenda kuma-elections, Chamisa asina political party finances, asina ma-MP, simply because anga abirwa zvese naDouglas Monzora, who is a beneficiary of the captured judiciary, which gave captured verdicts. Tinozviziva zvakaitika in 2019, 2020 zvichienda zvakadaro. Now the same Douglas Monzora ari kuchema, ari kuora, ari kuungudza simply because ndiye akuchitambwa yakapenga manje nasemu Mnangagwa iye. Let us take a look. Isu MDC takabva taita appeal against judgment yacho nekuti judgment yenhando, it is a very unsound judgment at law and it's a very opportunistic judgment too. Apa ndikutaura nechirungu kuti wazvinzwe, it is a very opportunistic judgment. Why did it take so long? Why was this judgment not delivered in 2023? Why was it not delivered in 2024? Why was it not delivered in January 2025? Why was it delivered when we spoke against 2030? Chembere yotakatika, bere rutsaimbi, aya chembere ndiani. We can see through this. The MDC is intelligent enough to understand this, but the MDC is not complaining. We are not crybabies. We will do something about it, and we shall win. Saka tikuenda ikoko ku Supreme Court kwacho, tonopedzerana ikoko ku Supreme Court kwacho. Asika zivai kuti nyangwe tikasaenda ku Supreme Court kwacho, zvinoreva zvataurwa nejudgment. Zvinoreva kuti Congress ya 2022 haina kuitika nayo. Zvinoreva kuti akaitwa mutungamiri webato ku extraordinary Congress ndiye anoramba ari president. Saka the sheriff remains the same. Hakuna. Kune vari kuti tichataura nestate. Ngakibva tabvitaura state yacho muchizvinzwa kuti vari kufamba vachiti ndimi muri kuvabatsira imi westate. Ndozvavari kutaura vanhu ava. Pavakaita meeting yavo ndozvavakataura. Vakati tiri kubatsirwa nemi. Imi chamunoda paCongress yeMDC chii? Tiri kuona kuti vamwe vanhu vakaenda kukoti inhengo dzeZANU-PF. Gift Konjana munhu weZANU-PF akaenda kuZANU-PF zvamakaona mese. Kakora akaenda kuZANU-PF. Iko zvino turufu akudzoka. Vakuchallenge Congress yeMDC. Isusu ZANU-PF ikata Congress yayo tine. So one of the most interesting things which we need to note is ukatarisa Douglas Monzora ari kutaura yachiti Gift Konjana is now a member of ZANU-PF. Gift Konjana is the same person who took vana Thokozani Kupe nevamwe vese kukoti nana Chamisa vachanda vese. Then the party was handed over to Thokozani Kupe. Now that vana ivavo vanhu ivavo vadzokera kuZANU-PF, or vari kuZANU-PF, as Monzora is saying, if the 2022 Congress is null and void, he speaks about the extraordinary Congress. Ndeipi or extraordinary Congress yauri kutaura nezvayo? Because we only have iwewe uchizowina
after you booted out Thokozani Kupe. Saka, whatever which is going to happen and whatever which happens, pakata, we will end up seeing Kuti Nelson Chamisa then becomes the legitimate leader of the MDC. Kana tikada kuzviteta sekutaura kuri kuita Douglas Monzora ndokwatinodzokera ikoko. At the end of the day, iwewe Douglas Monzora, Thokozani Kupe nevamwe vako makutofanira kudzosera mari dzamakadya mukaba kuMDC kana iriyo position yacho yauri kuramba uchida kurwisa iyoyo kuti mudzokere. So Douglas Monzora is now being fought left, right and center by his own. Vakamboshandiswa na Mnangagwa. And Lynn says Monzora knows exactly how toxic and manipulative ED Mnangagwa and his administration are, because he once enjoyed their hospitality when they were ruling in his favor against Nelson Chamisa. Believe him when he speaks. There is no independent judiciary in Zimbabwe. It's a mess. So vakuzviona nhasi vana Monzora akumhanya turuturu tazonzi chino because tazotaura against 2030. Zvinhu izvi zvinenge zviri well calculated, vachitoziva vakamisa chidhori apa vomisa chidhori apa vomisa chidhori apa vochidonedza. That is the reason I always say vanhu vanoti Chamisa this Chamisa that, they are crazy. Mnangagwa akapiwa an opportunity iyoyo hamboiwaste, hazvipedze 24 hours zvine zvatoshambadzirwa nyika yese. So isusu tiri kuti chi zvese zvakuitwa zvana MDC izvi zvakapfuura kare. Now we are now looking forward for change. We are now looking forward for greater heights. We are now looking forward to have that kind of Zimbabwe we have been fighting for. So iziva triki yana Mnangagwa ndeye kuedza kuda kutemta vaChamisa kuti zvizonzi saka kana zvakadaro Chamisa is the leader of the MDC since makongress ayasina kuitika, saka taakuda kuti tidzokedzane naChamisa, and automatically munhu wese anobva ati achidzokera ka because mune madzokera back to square one. Saka Chamisa akangodyira akadzokera, munhu wese omhanya kuti tadzokera. Zvigananda zviya zvaakamboramba kushanda nazvo anenge anazvo zvakutanga kumutembesa musoro futi. Todziziva metsi idzodzo. So that is the reason why President Chamisa said we are no longer doing party politics. We are now doing national and citizen-centric politics. Vanhu vachibudirira, vanhu pasenda, vanhu kumberi kwezvese. So change is coming to the nation of Zimbabwe, and zvana Monzora nevamwe vavo izvi havamboita.